Hello, Diane, come in. Go boy. My name. I'm good. Where do you? What do you say? You right, what is it? Tambi. Aiwa, tambirai. Wakomana. Ndikutoona munhu zizi. Tikati amuchauya. Aiwa, ndandiri muroti banguro ndanchuya. Posisi vandosvika vasepo vari kupi? Sisi wenyu? Sisi wenyu vaenda pasaluni apo vamboenda kunorukwa musoro. Varikudzokawo time. Alright. Otherwise, muri sezvo pari sepo mapi? Pamba pari right. Ngoti pangobowa chete. Munorei kana muchiti pakubowa munhu ane bhebhi rake chokwadi rakanaka pari kubohwei kunhai banguro? Ndonyaya ndatokudaidzira iwe maini. Sisi wenyu havachambondivaraidza ini. Handisina kadhati kafeeling kai kuti ndine chimoko changu. Aiwa banguro musataura kane mademikira nyatsonangai pane nyaya. Munorei kana muchiti pakubowa asi mune mukadzi makudana? Ndingadei ndambokudeedza here maini. Ndingadei ndambokuudzai zvese denda handine umwe mukadzi shuwa. Nyaya iripo maini ndeyekuti imi mhaa munhu mukuru maini. Inini I just feel kuti imi mineni semwasana. Banguro mukati hamundishuriri nai. Chokwadi ndingatofambiswa paFacebook paWhatsApp kuti uyu munin'ina ndewekutorera sisi wake murume. Chokwadi mungati zvingaita. Ene munonyadzozviziva kuti ndine mukomana wangu andoda naye. Arikuda kutodiroora titochata manje. Mainika, ndoziva kuti mune chimukomana chenyu. I know that very well. But ininika, ndinokuchengeta maini. I am willing kukuitirai zvose zvamuitirwa nekamufana kenyika yake. Ndinotokuitirai zvakapetwa katatu. Aiwa, banguro munonyadzozviziva kuti twakomana twemazuva ano ndo tunotopa rudo zvekuti unotonzwa kuti aiwa apa ndadiwa ndo tunotochengeta. Aiwa banguro musada. Saka hamunyatsondiziva maini. Tisu mbika dzacho tinochengeta. Tarirai sisi wenyama. Kudaiso kuchengetwa. Chingopindai chete muchuru maini mumwe. Seka banguro so. Makutongondiso zvenyu pamwedzi. Nekuti kubva kudhara ndaitongotapirirwawo nemi asi kungoti semunhu anga akachetoona sisi vangu ndaingoti hazvichaiti regai ndingoitawo bhora pasi ndikatiwo kana sisi wakangofawo bhora anenge wafa tobva tadiwo tobva tagara nhaka. Hamuchaona manje makutaura manje maini. Ndokutaurawo. But imimika kuti muchimirira zvekuti hanzi gore ravachazofa vanopinda muzana mukatadza kutapirirwa nguva ichipo. Maini fungai nezvazvo. Aiwa banguro nyaya yenyu ikai regai ndiende sisi vasati vasvika asi kanyaya yenyu ndainzwa kabanguro ndichafungawo nezvayo kana ndanyatsofunga ndadecide kuti zvakandinakira ndezvipa. Aiwa tinotaura but kawabanguro kana ndazotiwo tidanane hamungadanei nasisi wangu panguva imwe cheteka mofanwa kudecide one which means kuti sisi zvitupa zvotoiswa pahwindo madivorce papers otoiswa pahwindo munhu oita kwake isusu hedu todanana tinogara kure kusanotinetsa kunofura mhepo tichidanana tiri maini consider it done. Imimika ndimutori apa manje zvekuti ndamborara here maini. Kana imwe inenge ichingobika manhanga kudaiso ndiwakomanaka mainini vachandiudza rini kuti tiri rafara. Aiwa banguro tichantaura pari zvino regai ndichimhanya sisi vasvati vasvika zvangu. Alright mainini don't worry maita bone kuuya kwamaita. Aiwa it's fine. Mari kai yetex. Aiwa maita basa mukati tichasombokwira teksi here. Aiwa dzara murombodziona kuti dzakashota one yakatoshota takutorobviswa toiswa dzimwe tochena. Handiti maona ndetwatiri tukomana twenyu twakupai ma20 randi maini. Banguro musadaro. Regai ndikuperekedzei. Okay banguro. Yes. Musadaro neduwe.